Yamakada kutirera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulliant TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi muri yeZimbabwe kwaona ndakadai so I mean business inini handite zvemafunnies ndiri munhu wekuti kana ndatotanga kufambira nyaya dzakaita sedzidzi ndinenge ndakutomeka sure kuti ndiri kufanira kuita zvinhu zviri serious sekupromisa kwatakazviita kuti aiwa vanhu hamungasvike pakuenda kudemo musina kumbotaurawo nemaorganizers acho mademo muzoti ndiani ari kuorganiza demo and kana zvavari kuorganiza demo iyi what are the benefits and ndeapi ma-results ari kutarisirwa kuti ange achibuda pathat demonstration. So izvezvi without wasting much of the time, let me call ma-conveners acho vari kutungamira chinhu chacho tinzwa kuti what is the purpose of this demonstration. Ndo chinhu chekutanga. Chechi2, ma-results ari kutarisirwa kuti anga azobuda ndeapi, what are the results. And mimi vana veZimbabwe vanofanira kuva nozokwanisa kunge vachizobenefita papi because people are sick and tired pachinhu chakaitwa ka2017 zvakamboitika zvinhu izvi. So let's see kuti vanopika here call yacho because most of the people pakupika macalls up panenge vachipisa, but I'm glad the phone is ringing. Let's hope they will pick. Hello. Hello. Yes, hello. Makadi zvenyu? I'm fine, thanks, and you? I'm okay. You are speaking to Kulliant TV, an online media outlet. So, I have very few questions to you I would like to ask about the demonstration on the 31st of July. Sure. Yeah. First question that I want to ask you is, what is this demonstration all about? Is it about Cap 3 or is it about to remove Mnangagwa in the office? Because these are the confusion. You know, a lot of people are pushing different narratives on this thing. So since you are the organizer, I think it's the best to hear from the horse's mouth. Switch on my Wi-Fi, sorry. Hello? Yes, I'm hearing you loud and clear. Hello? Yes, I'm hearing you loud and clear. Yes. You said what is the demonstration about? All about about Cap 3. or removing Mnangagwa in the office. Those two, because people are pushing different narratives. So it's good to hear from the horse's mouth since you are the organizer. So this march, to be honest, it was not initiated by us. The 31st of July was not initiated by us. We are still not sure who exactly it originated from. Okay. But we decided to step in as an organization when we realized that this was kind of a ship that was being steered without a captain on it. Okay. And try to establish some form of order and organization and structure to it. Okay. All right. So yes, there are people who are saying it is about Cap 3. There are people who are saying is it about Mnangagwa to go. Yes. But we are saying we want a Zimbabwe that works for everyone. Okay. And in order for us to achieve a Zimbabwe that works for everyone, there has to be restoration of the right to peacefully protest in Zimbabwe. Okay. We believe our problems as a country started when people started to be suppressed and not allowed to express themselves and disagree with the government without being victimized. When that happened, the government started to govern with incomplete information. And that is how the country has become what it is today. Whereas if they were to allow people to express their grievances without suppressing them, without violating them,
they would actually have accurate information of people's lived experiences. That's why there is no medicine in hospitals, because someone who tries to say it is arrested and thrown in jail. A country that is like that is never going to work. We want a country that works. We want a country that is attractive to investors and is respected by the international community. And in order to do that, we first have to restore citizens' rights to disagree with the government without being victimized. That is also why we have brought in the international community and the support of the region like South Africa, because this is a regional issue. All right. I hope I'm clear. Yeah, you are clear. Thank you so much. That's what that's all I wanted to hear from you. Thank you so much. You have a good day. Okay. Sharp. So ladies and gentlemen, mangozvinzwirawo kuti vari kutaurawo kuti isusu chinhu ichi takazongochibatirawo pakati nekuti changa chiri chinhu chekuti changa changoitwawo takangoona chiri kungorohwa chinhu chiri kutodeedzerwa kudhara and then ndobva vajoina, because inini zvondenge ndichida ndoda kunyatsonzwa atanga nethat idea kuti what is it all about, so that vana vezimbabwe pamunopinda mumigwagwa macho makuita chinhu munenge muchiziva kuti chinhu chatangwa naningi. Yes, iwave riri kutongofamba ira kutozikana kuti chiri kubva nekupi chichienda nekupi. Ndiri kuona vamwe vari kurwa kuma different parts of the nigirikini acho ari papapa, vozi umwe vari kuti mira uone zvichazonodai so zvichange zvichizo vakomana zvinotaurwa zvakawanda hazvipere. Let me try to conduct someone panapa futi ari kupusha the narrative zvekutodaro ari kutaura kuti chinhu ichi vari kuti vakachifambira vakachinamatira nyaya yacho. Saka semunhu anenge abva kutaurawo nemaorganizers of the Ngirikin, it's always good for me to try to conduct people like this so that tombonzwawo kuti ndeipi yavainayo side of the story. Mr. President, hello. Hello. Yes, can you hear me? How are you? I'm okay, sir. How is over there? Things are very well here. That's great. Ndangoti ndingoba 1 minute of your time whilst I'm on a certain program that I'm doing here. Cause ndabva kutaura nevamwe vari kuzviti ndo ma-organizers 31st of July demonstration. Yeah, so they were saying they are the organizers. So I was confused. Kuti maorganizers acho ndeapi, chini chakanyatsotanga nani chaizvo, but ivo vazoadmitawo kuti havasirivo vakatanga nechinhu, vakangonzwawo chinhu chakuita se chatanga kufamba. So you know the question iri kunyatsotendereredzwa nevanhu, because ivo vapindurawo side ravo vakati isusu hatinei nekuti vanhu vari vaende kunobvisa Mnangagwa, hatinei nekuti panullifyiwe cab 3, and I was and you know ndabva ndato confusika more. Ndakati hanze vati ivo havanei nekunullifya cab 3 hatiti. That's the first thing. Second thing vakati havanei nekuti Mnangagwa abviswe papurpose yavo yedemo yavari kudedzera. So ndo zvaita kuti ndive confused, ndisvike pakuita se pakufonera imimi ndinzwawo kuti munotiwo kudii nazvo izvozvo. Categorically, let me say it emphatically. Yeah. The purpose of is Sungano Yavangu. Yes. And in the Sungano Yavangu, we have no intentions of doing anything bad to our president. No. Okay. We love him. He is our president. He is properly in the seat. Okay. No one has intentions that are bad against it. Okay. We are against step 3. That's what we are saying here. All right. We are saying step 3 must be reversed. All right. This is the trust to step 3. So that's the trust. And all right. Yes. Yeah. All right. Without using any harm, nothing. All right. So ndakanzwa ka all right. Continue. I was going to say this side of the vineyard,
we are actually making it very well organized. We have written letters to police to notify the measures required by the law. When kana tanga otavabva nehurukuru vedu vanova vamunangako be notified kuti isu hatisi kuzida and hatizotauri takawanda pasi pematengo, tinotaura tiri pamusoro pegomo kuti nyika yese inzwe. Ndo zvatiri kutaura. Musi wa 31 aiwa 31 takataya peaceful demonstration. All right. Zimbabwe yese tineudza all Zimbabweans vari pasi vari kuma-islands, vamwe vari kune zvimwe zvinyika zviri here and there, dzimwe nyika dzakatipoteredza. Tiri kuti musi wa 31 takataya pamakamba edu takanyora kuti until further notice. This is what Nyatsimbamutota is telling the nation. All right. All right. I would want to ask you something. Pane imwe tsamba ndakaona ichitenderera yabuda nepabula wayo apa pachinzoni matourists ngavatombomira kuuya, mabusiness ngavamire, musicians ngavamire kuita mashows on that day, vachada kuita mashows because kune magigs ada kuti kwakamanheru. For example, kune yana Alec Macheso, wanze Macheso festival what. So vaitaura kuti zvese zvinofanira kunge zvakamira, you know, zvinodzoka zvinhu zvekuti zvakaniconfuse futi kuti so kana chinhu chiri kunzi a peaceful, why matourists ari kunzi amire kuuya, why mashows ari kunzi amire kuitwa, you know, ameno mukwanisa here kuti clarify here ipapo. Rekoni kuti ndovonga vanotaura hati vazitaura izvo. All right. What I am saying in short ndezvokuti I believe kuti vanhu vanenge vaida nokuti vanhu vanenge vakazara mumastreet. Okay. Zvokuti mota kufamba kwadzo hadzingatombofambi zvakanaka. Vane vaita havo kufamba havangatoshungurudziki. Okay. Vanhu vakazara zvakaita nguva kune vakazara mumastreet ese. All right. Urongwa huripo hwakakura and vanhu vanogona kuita little, it's big, because this time it's well organized. Zviri written, zviri zvakaiswa kumapisa, vanozviziva vevaka, they were notified. Hatingoita chero zvataita zvazvongoti vanhu vanongoita zvavanoda zvano. Okay. Tirikuita chaizvo izvo zvakarongeka. Zvine kuti mukati hakuna unorova mumwe. Ndo zvatiri kutaura izvozvo. All right. Ndakaona futi pane tsamba takataura nezvayo tichiti zvoni kumanikaland chichi pane zvanga zvaningina. So but ndakazonzwa ka people like Traore is from Manikaland there, anototi anobva kumanikaland, anotosvita anotogara mamutare mutown. So iye aiti zvoni vakagara pasi vakataura machairman nechitimu rese vameno vaitaura nawo ikoko vachiti zvoni there will be no demonstration in Mutare. I don't know, munokwanisa here kuclarify ipapa kuti zvakamira sei. Let me clarify that well. Nyaya yatiri kutaura panapa ndeyekuti kana mukadzi ava nenhumbu yoda kuzarwa, haasokubata-bata muchisunda-sunda muchichinja-chinja pokurara, nokuti mimba inogona kusvodza. Zvaari kuita izvi pane zvaakuda kukumbira kuti aunda hwake mota dzinopuwa vamwe ava dziya dzemasangomai. Isu tiri kuti pamberi nechimurenga chekuti K3 iri vese. And then Traore waiti hakuna unoenda achishandisa force. Well, let me tell him, if he is listening, he is not Zimbabwe. Traore is one element out of the 17 million elements in Zimbabwe. Saka Traore anobauza kuti struggle haienjoyiwi navanhu vakaitanga, inozoenjoyiwa navamwe vanozotevera kumashure. Iye unogona kutosara apa kana kutoti Traore wasonzi wasaika nhasi, kana Nyatsimbamutota wasaika nhasi, vamwe vachizosara vachinjoya. Iye kana akasara ngasare, waneta ngambogara pabvute. Kana ava nesimba rozouya, ndoona sokuti pakusungwa kwakamboita kuya, vana vadiki havatani kuti vakashunwa vosha. Unosha uyu munhu wakambosungwa. Isu hatisungwi nokuti tinoita zvinhu zviri pamutemo. Tinonyorerana mapepa ari pamutemo, tichiudzana zviri pamutemo, tichiudzana zvepisi norugare. Saka Traore kana anetsa, let me tell him, ini ndiri Nyatsimbamutota, historically vakagadzire Zimbabwe. Isu tisina madzimambo munyika muno. Saka iye akada kuti hakuna unoenda, hatisi vana vake, tiri vana veZimbabwe. Ende kana chita kuti struggle ifambe ichinda mberi, hakuna munhu anova kuita boss pano mumwe, hakuna commander, vanhu vaneswa mberi, because we know all right. Thank you so much Mr. President. Ndo zvandida kungonzwa chete kubva kwamuri and ndiri kutendai nekuwana nguva yakanaka muri pachivhitivhiti chevanhu Kulliant TV. kuti zvainava Nyatsimba.
Yes. Pamberi ne 31 July 2026. Matisheti ari mushishi yokupirirwa izvozvi nyika yese inenge yakataridza yellow ende tichitedza nechimbo chinonzi hondo inoshungurudza, hondo inoshungurudza. Hama dzedu dzakapera kufa, ruzhinji rwedu rwakuvara. Ndidzo dzimbo dzatinenge tichimba dzechimurenga chenyika inonzi Zimbabwe. Hatina watinotya, vaudei vauye patiri tipedzerane navo. Isu ndio tisu vaya vanotsenga zvezasu kana vatinetsa. Ndatenda baba. Thank you so much. Okay, bye bye. Sharp. So muri Zimbabwe muri kuona zvimwe zvinhu aina hangu totoona pasquare panapa tichirova tichirudunura ndona vamwe vanhu vanokurumidza kutsamwa paipai pandirobuda ndakutaura ndoti iwe uri kunzwa here kuti apa uri kunzi zvakati umwe anobva atanga kupinda nemoyo anonzwa moyo wake uchirova kuti utadzanzwisa. So this thing chiri kuitika ndechekuti sometimes patinobuda tichicriticize chinhu cha 31st of July ichi we are not criticizing anyone. Kune vamwe vari kunyatsotaura zvinhu zviri straight vachitaura kuti kuita zvinhu zviri pamutemo ndo zvega zvatinenge tichingota. Chinhu chandinenge ndichiramba ndechekuti vanhu moita zvinhu zvinozoda kusungisisa vanhu because pari pamunenda kutoona kuti zvinenge papindirwa nevamwe vanhu paiswa mamwe maoko anofanira kunge asiri part of the program dzevanhu dzine zichiitika. But now zvane masaidi akawanda, vamwe vari kutaurawo zvavo vachingoenda vakadai, vamwe vari kutaurawo zvavo vachienda vakadai, asi zvinhu zvinofadza kuti tirambe tichiita tichinzwa nyaya dzakasiyana siyana. Umwe akadai so uyu akataurawo zvake, tiri kutofamba baba tichitoenda, hatina chatiri kumirira, we are cruising so nicely. So I don't know if it's necessary to call Traore tinzosai drake because Traore agara ane matauriro ari kuitawo nyaya iyoyi ende matauriro acho ari kutapira baba. But let me try to call someone here. I don't know the good. Icho I don't been there phone in. Because zvekufona izvi ina hangu ananungo honestly. Andina ndida kuti tikatitopedza kutaura papa. By the way, sorry guys, ndangoti ndingoita this broadcasting without the electricity. Pane zviri kungoitiko ameno zvemujoza mazimba mukuya kujoza kuno muchiba makebho game. Saka tatoningina without electricity. That is the reason why I'm calling them with my phone. You know, everything is just off. Hapana chinhu chiri on muno mu studio macho zvese laptop zvadzima. Zvinoshaya botoshaya uzoti zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei papa. But still I think he will pick kana achinga azowana mukana regedza tione kuti tingakwanisa here kuwana mumwe kola. Haisi ndo zvatora isati ndonokeka izvi tinoita kutotsvaga mumwe kuti hey, are you willing uri kuti we kudine chinhu ichi ano tichitoenda hanzi ingoma sisevenza tichitongorova takadaro. Vamwe ari kutaurawo zvakadai, umwe ari kutiwo zvakewo. Amen. Imimi futi vanhu vacho muri kumboti kudine chinhu ichi murimo here muchinhu ichi kana kuti mumo, you know, it's always good, it's always good, it's always good, it's always good. Ndombobvunza aivakomana aena panapa ndikada kutira kufonera vanhu azvipere mushe demo 31st woye. So tiri pakati pekuningina ipapa muri yeZimbabwe regedza ndibva ndangoshandisa mukana uno ndatoona kuti ndinogona kuzozvitadza kuzozvitaura tichifonera vanhu tichiona kuti next call anopindirira anobatikira. Kana uchingori muSouth Africa muno muchidawo kuregisterwa company nekuvhurirwa FNB business account usina work permit kana start permit, ndiri kuti mukana ndiwoyu. Batai company inonzi Education Research, iyo inova yega company inotungamirirwa nana mukoma Owen. Tiri kuti aiwaka mukoma Owen vari kuti chi, vari kuti iwo hauna work permit kana study permit, batikira panhamba dzavo vanokuvhurira company muno muSouth Africa, vanokuregistera company vokupa FNB business, vokuvhurira futi neFNB business account. I mean zvinosvika at your doorstep baba, unenge wakarara utongonzwa pipi
company yasvika pamapepa yozvinzi company mapepa kaungati kuda kunge ari kuita kuti makampani asina mapepa usati wa company ita mapepa ikampani dzacho dzounoningirira. So zvinobatsira zvinhu zvakawanda because anomuona kuti so mazimba akawanda vari kudzingwa vari kuita se ingori bata vakomana. Okay, let me see if I can call someone banava. I did a zero baba, did a zero. Yes, avapika. Comrade Traore, I'm okay. Kuri say nas bozo kuti saka apa ndikubva ndiri kurekoda ndiri pa broadcasting. So ndabva kutaura hangu nemaorganizers ve 31 July iyi kai ndakataura futi neumwe futi wanozvita ari kumanikaland ndiyazoita ndizokufonera imanje pakupedzira apa because ndisandakata so that munongobatana munongopinda mese pachinhu chacho ipapapo. Wekumanikaland uyu manje hanzi Nyatsimbamutota ari kuti kumanikaland takatowirirana takatopanana matsamba nemapurisa ndokuchange kuti biggest ngirikini biggest demo. Ana Traore zvavari kutaura ndezvavo zvekupenga. Traore ari kutya because akambopinda akatsunywa nzeve mukati whatever. Ndikati nini hangu zvekupindurira vanhu zvinonetsa izvi. Comrade Traore nhamba dzavo nadzo saka ndabva ndangoti ngandingoshandisa mukana ndibva ndangoti se ndongowafonera nekuti inini munozaka ndakuzoanalyza vanhu vanozova mwana unozondikota wrong because vanhu vakawanda havazondinzwisisa kuti uri kutora side wauda usaidira Traore. Ndangoti haina yangu handikwanise kuti ndipindurire munhu ane muromo wake anokwanisa kunge achitaura. So tiudzei Comrade Traore zvakamira sei? No, handina kuda kumuisa anonhinga but I can add him if you want. I think that would be the best. We cannot be going in circles. Traore will say something, Nyatsimbamutota will say something. Just add him on the call, we'll clear the issue once and for all. Okay, let me add him. Yebo. Yeah, let's go. What I want to ask him, why is Zimbabweans hear this? Okay. Yeah, izvozvo zvakanaka izvozvo. Yes, he's here. Mr. President, ndanga ndaningirikina handisati tapedza broadcasting. Can you hear me? Yes, I can hear. Yes, we have Comrade Traore here online, so I think mobva mangoonesana ipapa. Comrade Traore vauya Vanyatsimbamutota vacho. Ndiri right, all right. Kulliant andifonera bhandisa pabroadcast yake and tine zvinhu zvatinoda kuti tinge tichionesana. ndanzwa kuti mataura kuti manikaland takatopedza tikatoita zvese. Ndine clarity yandoda kuti munge muchipa kuruzhinji rwezimbabwe kuti revolution imimi, are you subscribing to the Geza revolution or muri kungosimudzira kubva pasungano yevanhu muchienda kumberi? All along tanga tifamba nechikepe chaGeza all along pese pandotaura ndichadresa ndototaura kuti I'm the Geza of the moment. The difference between and Geza is that Geza was a little hostile. I'm more peaceful. That's the only difference. Chimurenga hazvinei nokuti tapatsanurana kuti Geza wadai kana nhingo wadai. Chimurenga vamwe vamweofa sezvakaita vaGeza vakatofa, vamwe votora kubva pasi vanogeza achinda mberi. Asi izvozvi ndiri muchikepe chesungano yavanhu. Kachiti sungano yavanhu tinoreva vana Monzora, vana Biti, vana Chamisa, vana vamwe vese ava tenge takaungana tasungana tava nechisungo chimwe. Ndo zvandiri kutaura. Yes, hatidi kutaura mazita evanhu kuti tina nhingi kana asina kuisa 2 cents dzake muchirongo semusi 31. Ngatimbotaura vanhu vari interested vabuda pachena izvi torega kuita zvekurova imbwa takaviga kwini. Ndofunga tidaro zvinotibatsira. Ndoda kubvunza something mundara Nyatsimba kuti last year ndakaita about 3 maprotests. Handina kumbonzwa muchitaura kana muchiita anything. Ende muri kuti manikaland makamobiliza. Ndokumbirawo kuti muratidze ruzhinji rweZimbabwe evidence yekuti pakapachiwa muna March naOctober maamuri papi, makazviitira kupi, uyezve makaitei kana muchimirira ruzhinji rweZimbabwe. Toona activism yenyu kuti you've been in the revolution because mataura basis yaGeza
muonesa Zimbabwe kuti inimi sofa makaita chi uyezve vanhu vakazosungwa vanhu vakasungwa vese vakasungirwa kuHarare ini ndakasungwa madzibaba akasungwa maveterans akasungwa vanhu vakasvika pakubayirirwa makapeta vanhu vane ma75 years tiinawo kujeri handina kumbogara ndakakuonai kana kumbogara any statement ramakataura in solidarity and also mutaka kupfuurira mberi unati muclifero yamakatamba before obva maudza way forward kuti since maya kuti izvizvi vanhu vapinde mamistakes amakaona akaitwa palast year in 2025 maprotest ataikaita uri kuda kumagadzirisa sei this time so that we continue to cushion the people. Ndinokutendai baba. Nyika yakakura, dzimwe nguva munogona kupesana mundau iyi musingaonani, asi ukabvunza vana Kulliant ndivo vatakuudza kuzonditi next president kutoziva iwe na general story vaya ndakatombomufonera personally titaurirana tega titaurirana tiudzana kutoita seiteta ende izvozvo hazvina nebasa. Chiri important ndechekuti iko zvino what are we doing izvozvi kuti tisunungure nyika yedu ite zvakanaka. Zvokuti wakambobva nokupi ukambodaiwa hazvina basa. Chine basa ndechekuti ruzhinji rumanye tinawo tese. Ini Nyatsimbamutota ndakamira ndega hapana chandinogona kuita. Iwewe wasa Traore wakamira oga hakuna chaunogona kuita. Vanhu ndo vanonzi varidzi vestruggle. Tikavaudza kuti iko zvinotoda kudai toda kurivhisa Cape 3 nokuti inouya neumambo wokupa 1 family umambo kusvika vafa. Ndopatinoti hatizvidi izvozvo. Ndozvandiri kutaura. Handizotauri ndiri pasi pedengu, ndotaura ndiri pachena. Ndinoita kuti nyika yese izive. Saka iwewe usadzokera timurinda sure. Iwe neni kana tichitaura nyaya yekuti Cape 3 yakashata undokuti nhasi kana uchida kuti udza kuti Cape 3 yakanaka kana uchiti yakashata kutaurwa kuti yakashata. Ndoda kuti tikataura point 1 tobva taiclear toenda panext. I'm not going to be the judge, you are not going to be the judge, but mazimbabwenzi ari kuteerera ndo achava majaji. Then apa handina hangu chadabata chine mutoro chamataura maringe nemhindwe makoti ngatipfuurirei mberi hauzozivi zvese kuti ini ndakaita chakati which is fine. Ndoda kubvunza kuti musi wa31 application yakaendeswa here kumapurisa and the second inzwa ida kuti mungopindura ka1 application yakaenda here uyezve tiri kupinda mustriti nedonzvo ripi? Application yakainda vaKulliant ndivo varipo tinavo pano vakuratidzawo matsamba atakavapa kuti vatadze nyika yese. Iwe kana wanga usina kuiona chaiona ugotsvaka futi kunana Mbire vanokuratidza izvozvo mwanangu. Mukanzi then motipoudza kuti makanzi kudii uyezve donzo remustriti nderekudii because inini handigoni kupinda mustriti ndichirwisa Cape 3 because Cape 3 hakusina what constitutional amendment act wamutemo. Saka muri kuti kupinda tichirwisa mutemo here kana kuti? Aiwa izvo uri kurashika. Tiri kuti mutemo wakaiswa nomunhu wani ende haudiwi navanhu, wakagadzirwa navanhu unogadzirwazve navanhu. Ndozvatiri kutaura. Unoona zvazvinoita manje tiri pamasaiti kudai ngatizamei kushandisa njere nemafacts tikamhanya kunoti aiwa wakaiswa nemunhu wani iwo maconsultations akaitwa. Mune here mapictures amunogona kundiratidza ezvamakataura pamaconsultations mavideos? Handinawo. Kana uchida wozondibata kuseri uko unopuwa namba dzangu na Kulliant. Handina chandoda kuinbox kwenye Twitter papa. Are you trying to say you are reversing zvinotaurwa navanhu iwewe? Iwewe tenda one element in this economy. Only 1 out of the 17 million people. Saka iwewe you have no power at all to reverse everything zvinodiwa navanhu iwe. Iwonongova Traore. Timira uri Traore. Kana tida vanhu tinopeswedha vanhu vanopimbiwa vanhu havamanikidzwi vanhu havana komanda. No, we need to use our brains. Hatifaniri kuita bit about the bush. We need to have ideological clarity. We need to speak iwewe Traore Nyatsimbamutota neZimbabwe tiri pamwe chete. Kana waneta wosara zvako wakagara papute toenda isu nemberi nestruggle tozokutora next time waane simba. Those andataura ndini Nyatsimbamutota. I say goodbye to you now. Thank you. Ndona ndikuona kujeri musi wa1. vabva vadonha
things that I'm talking about. We cannot run a country on emotions. Because you don't have money, you're broke, you're looking for money, you go under the guise of the revolution. And you see, we were pushing. Did you get there at Squida? When there was still time, people could do something about it. And people failed to make a good number that can speak against Cape 3. Now it's the law. Anything against that is treason. People will go to prison. People will go to jail. Ngavaite make sure kuti vakasungwa achavabhadharira malegal fees ndiani, achabhadhara bail ndiani, achavapa mari yechikafu ndiani, because people are going to jail. Bvunza inini ndikati tikupinda mustreet nedonzo ripi, hapana chabuda. Haisi time yekuti tiri kuita cat and mouse tichihwandirana hide and seek. This is a national thing, so we need to be transparent. Tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Vakaita program yesungano yevanhu, haisapoti isungano yevanhu. But I ask my questions atina upindurwa kuti imi women representation apo iri kuleka, mayouth ari kuleka, handisi kuona muyouth kana 1 pane chinhu icho. Yet my youth constitute 65% of the electorate. Handina kuona mayouth ari pachitaura. Saka ndakapinda mustreet ndobva 75 years here. Yeah, panenge pakaipa. Yeah. We are not going anywhere. Yeah. We are not going. People are collecting funds. Andika, unaendesa munhu kuhonda asina pfuti. Munhu haana kana gaba remvura rekumwa 46 years after independence, 21st century. Hatina kana one health facility yekuti tikati paprotest munhu akakuwara tomhanyisa ikokoko. Maambulances atadhila nawo kuti pakaitika violence vanhu vanobatsirwa kwakati. Budget racho rimbori kupi? Zvakambomira sei? We need to know all of those things. Saka vanhu achatenga macovid ndiani? And who? Yeah. It's my network now. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you now. All right. Network yenge kuactor. Yes, wakapinda direct call kuno. So inini ndiri kuti achanga ari pamberi achilidha ndiani? Mapuresa tiri kuona, mapuresa ese ane vanhu vari kubuda vachitaura pamberi pemamicrophone. But paground paAfrica Unity Square, who is the convener? Achanga achitaura ndiani achiadresa maconcerns? Ndo zvatoda kungoziya izvi. Yeah. Achanga achilida the whole process ndiani? We cannot achieve any of that online. Hazvibudi. Because vanhu vari kuenjoy, vanhu vari kumhiri kwaSamora, vakajealous mawarira vari kugara maflats, maplush suburbs ekuna South Africa uko gated communities. They are driving top of the range vehicles dzavakatenga vaenda muexile. Where did they get that money from? Real people who are suffering. Vakaudzwa zvekuita kuti itai zvinhu zvakati. Vana Gifford Gomwe is suffering in Botswana. He's got nothing. His family is suffering. Yeah. So tiri kuti arikuda kupusiswa ndiani? Pacash visa hapana kana 1 anoda ZANU-PF, hapana kana 1 anoda Chiwenga. Vanhu vakutanga kutaura kuti toda kubvisa ZANU-PF. Since this thing has been politicized, mawarira haasi munhu weZANU-PF, asi ari kuti vanhu vakutaura kuti toda kubvisa ZANU-PF. Saka anoda Chiwenga here. ZANU-PF vakavoterwa. That's a constitutionally elected government, and you mobilize people to get into the streets to fight against a system that has got guns, system ine mboma, system ine majeri, imi mouya nemuromo. Colgate tara hamuna kukwesha mazino, hamuna kuita sei, mouya nemuromo wakadaro muchifurirwa nana Kerina. Kerina anoita live 2 hours achitaura zvicherudzi zvese zvisingataurwi pajekerere. Otaura pajekerere achiti ari kufaita ine revolution. Revolution ipi iyoyo? I can only tolerate people like Kerina Mujati in a street club where their behavior kwainomecha ikoko. Not when it comes to issues of politics. Kwakutonzi tine women's leader. Munhu akaita saKerina, taakutaura zvewomen in leadership. Tell me about Margaret Dongo. Then I can start to listen. Tell me about Salim Mugabe. Then it's making sense. Yeah. Kuti munhu anotaura zvaKerina.
Kerina, oppose the people. Nyatsimbamutota. Do you know that Nyatsimbamutota is a criminal, that guy? Wamuda is up. He cannot even convince a teacher to engage in any meaningful protest, even in online protest. He cannot convince a teacher no order for 4 levels shit. Asi wezanupeva hatimuzivi, kuopposition kwacho hatimuzivi. Ndinoshamisika unzoda kuziti Nyatsimbamutota. How many times has he been in court achikona vanhu? Akutora zita rine integrity yakadaro oziti ndi Nyatsimbamutota. What is that? Aizvo vanenge vatone nyaya dzavo futi. Ari kutozviti bhutsa remweya isvikirwe. Magari iri mbafa iyo Nyatsimbamutota. I'm telling you, you're dealing with a criminal. God, ndapirirwa saka haumalaga. You tell me about the revolution. Talking about $100. Pana Nyatsimbamutota pamberi munhu anowana kana 50 cents. Handipusi ndakura ndaenda kuchikoro. Ndamboita Nyatsimbamutota ndinomuona ujeri musi wa 1 August. Ndinomuona ujeri makondiresi ake ese ndokwamutaureka. Ndichatenda ese ndendichikomuzonya kuti ndakakuudza. Pakaipa. Saka inangu You brought him online, he failed to answer anything that I asked. Takaita maprotest akawanda mudharageza. I never saw you or heard about you. I never heard about you addressing my issues. Evamwe vanhu vakasungwa. Nyaya yamadzibaba haana kuitaura. What is the way forward? Madzibaba aridiwa nepolisi. Ari kudyei, ari kugara pai, is he safe? Hatina kutaura nezvevamwe vanhu vari kuexile vakaenda nenyaya idzodzi dzemaprotest. Hatina kutaura nezvevanhu vamwe vanhu vakasungwa. Handindika. Vane makatheta izvezvi because vakashaya proper medication while they were incarcerated. Madzibaba izvezvi weti iri kubuda donwe paminute. Aenda kutoilet. Hapana akazombotaura kuti azowana proper medication assistance here zvine ma-specialists mukati. And you see. Saka hatina kwatiri kuenda because we are going to have more people that are going to be arrested. Because this thing is illegal. It's now a law. Ndabvunza ndikati donzo ratiri kupinda naro mumastreets nderipi? Haana chaataura, akataura kuti ngatipinde ine vanhu tinogona kungozviita chete kana takabatana. Tiri kubatana kunodii? Kunoponda munhu here? Kunopara mhosva here? Yeah. There will always be grievances. Be it in America, Trump is facing resistance. But I'm saying, let's convene. Convene at their grievances. Let's write them down and pursue the proper channels. Kana tichinoona president hande itinovaona isi mhosva ndi president wedu. Hande itinotaura na president tumbiro mugadzise pakati nepakati nepakati. Social media will not fix anything. Unogara maharare woita presa uchiadresa munhu ari kubhinga. Apo ndiwo uri padhuze nestate house. Waenda here ukatadza kupinda. And you see, saka anyway, those are not kungotaura hangu. I wouldn't want to say much. I ndidi kudemotivate. Vanhu vari kuda kuenda zvavo protest ngavaende. Ngavaende tozotaura musi wa 1 August. Hapana zuva risingasviki. Tozoona kuti zvinofamba sei. I'm speaking first hand. I've gone through everything that people are going to go through. Musi wa 31. Zvese izvozvo that prophecy I was there. And mind you, I never went into any exile. Pane vanhu vese vaipusha revolution ndini one munhu akagara muZimbabwe kubva uchitanga kusvika izvezvi. And handina revolution yandinonzwa naNyatsimbamutota. Mudharageza chaiye akazouya akatanga kutaura ini ndatanga kudhara ini. Revolution kutanga kwayo ndotaura bedzi nanyoka yamabhono. Inini 2022 I was arrested inini. It's on record. Nenyaya idzodzidzi life inoramba yakamira shamwari uchitambura. Inotambura mhuri yako. Ko hanzi nani kirikini protest haidzimi magetsi emapresident offices. Yeah. It's not worth it when we don't have anything meaningful on the table to push us to protest.
Chamisa has got more than 2 million people zinozikana neZimbabwe yese. Hamuiti protest isina Nelson Chamisa. Nyango tikamushora zvinenge tikaita sei. Nelson Chamisa is the godfather of protests in Zimbabwe. Without him, people are joking. And this is why Nelson Chamisa is engaging people in a civil engagement. Because he knows kuti kune zvinhu zvekuti zvikaitwa unoenda mujeri. Chamisa akadzidza from the best, akaona Tsvangirai yakazvimba, akaona Tsvangirai ari mujeri, akaona Tsvangirai ari in power. Zvese he knows. So anoziva kuti issue yakaita sei unodhila nayo sei, and that is the sound advice that I want people to be talking about. Not my jokes yeah, that's true ipapo ndapanzwisisa. But before I let you go ndachinzwa hangu muchitatsurana na Jealous Mawara indozvida manje zvekuti vanhu vachinetsana ndendakateerera so zvikanzi hanzi makapowa mota ya 2000 kakuti munyararidze vanhu vasaende kuprotest. How far true is that? Mangwarira andakaita ndopowa 2000 iwo zvitokumekera sense kuti ndapowa 2000 nditete ndaipeka General Chiwenga ndaitenga ndega ine data ndaitenga ndega ndozonzi ndabribwa ne2000 data ndazwa Kerina achiti hanzi ndisu takaritenga wanhu hanzi data ndisu takaritenga isu vekudiaspora wati ndabudisa evidence ndobasa renyu zveimimi mapodcasters budisa evidence Kerina, you're very right. Tikandiro evidence izvezvi tinganike munhu expose masosi ndonge Traore muchitofuna muchiti Traore wairamba kuti haunopowa data ichi. Yeah, that's true. I would do that. Yeah, it's in the public domain. Show for the things, propaganda dzakadaro, who in Zimbabwe will listen to you muchiti Traore akabribwa nemotikari ye2000. Kerina kunoziva kuti akataka Mai Chiwenga vaenda kuroad run. Kerina akataka Mai Chiwenga left, right and center achizviti ari revolution. He's standing for General Chiwenga. Wataka Mai Chiwenga munhu anodiwana general usingaiti munhu aita look after General Chiwenga zvekudaro. Womwe ataka munhu iye otaura kuti hanzi iplanned M16 state agent. Saka everyone is a state agent. The next thing iwo Kulliant tisangotori state agent. You think? Then we can have these people control a political narrative that will deliver Zimbabwe. This is a huge joke. Yeah, pakaipa. In the panel statement, my podcasters garai pasi. Organize, make time for him, reach out to him. Could Traore wants you live. We fix this issue live and once and for all. Yeah. Inina I'm a man, those immediately, and the Chandochi, Gawe, to settle this issue. Kana Aga win, Agata's name Sora, I will acknowledge him with Jealous Mawara's name Sora. Asarata's Sinam Sora, I will continue to expose him because I know his character. I know what he stands for. He's a cage beast. Yeah, tichaifambira nyaya yacho tichaseta order yacho toona kuti zvinopera mushe here baba. It's okay. Thank you, my brother. All right, sharp. You have a good day. Thank you, same to you. Sharp. So muri Zimbabwe abazongozvinzwira panapa toraririrapo tichingorudunura tichingorova tichitefenura. Tell me who is next. Todedza ani imi muruda umwe ani panapo kuti auye mundiudza inini munditega mundiudza kana in the comment section kuti chimbodedza ninge zvoda kuti pamunotaura handiti vanhu vacho motaura nehwando hwenyu so that munhu iye ndomupa link ndomuti verenga comment section panzi iwewe ndiwo uri kudiwa because you know vanhu vakawanda they don't want to come vamwe vanhu vanonyara vamwe vanoita sei vamwe vanenge vachifunga kuti pamwe maybe uri kuwanyebera uri kungodedza kuti hanzi namazimbabwe chimbotiudzawo kuti what do you think about nyaya yakadai so uri kurongawo chii kana kuti uri kuita sei. So zvamanje manje zvanhasi inoda kuti tiipetere panapa because inini nyaya dzekuti kana ndichinge ndatanga kurova hadare tinorova baba tinobata basa zvemashuwa kwete zvekuexperimenta. Zvamanje manje ndiri kuti muri yeZimbabwe yamanga makadai kuteerera panguva dzino dzese idzi ndiyo channel yenyu inonzi Kulliant TV apo patinokupai maupdates now
nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Ndakuona ngoma makhozi kutanga kufona back but handichapike makhozi because nguva dzapera. Ndandichida kuti tipike tinogona paswera panapa. You know, we are working on a new program yatiri kuda kuti tinge tichiita panapa every day yekuengage maZimbabweans, yekuengage vanhu vachiudzana zvekupenga, vanhu vachiudzana zvinoita, zvinoteerereka, zvinoita sei. So we are working on that kuti tinge tichiita sei tichikwanisa kana chinge chaibva ndinokuudza mhuri yeZimbabwe kuti chaibva takuchipakura chirongwa chiya nditi saka ndichazozviita ndodzifambira nyaya dzacho zvamanje manje. Haswere zvakanaka. I love you so much mhuri yeZimbabwe wherever you are. Thank you so much for the unwavering support that you have been showing to our Kulliant TV.